pakaiye pamwe mastitiamu nakuchipa mushure mekonge mukuru mukuru anoona nezvekuchinjwa kwenhengo kubva kumurume uchizvita munhukadzi Tatelicious uyo adai kulika video achidai kudya nhengo yemumwe murume. Zvakaoma mupunge zvisinei hazvo toti welcome back to our YouTube channel. Please kana uri munyowani gara wobaya button subscribe uyezve tokumbirai mhetse kuti mubaya like button izvo zvinotibatsira kuti video redu rifambe risvike kure nhaika. Tinoramba tichiyeuchidzana kune vatsigiri vedu vanga variko zvekare kuma WhatsApp groups edu Mazimbabwe Gossip WhatsApp groups. Vaona tatizii mazuano, it's because manumbers edu akavharwa ku WhatsApp mushure mekunge taposta zvataiposta mumagroups meya munozviziva. Saka zvino takavhura new Telegram group ku Telegram ramukwanisa kupinda rakanzi Zimbabwe Gossip Group. Link racho riri mucomment section kana kuti mudescription. Tinokurudzirai zvekare kufollowa Facebook page redu uyezve ku Telegram page redu. Ku Telegram group redu tinenge tichiposta zvinhu zvakasiyana siyana zvinosanganisira mapictures evanhu vakashama nemavideos evanhu vakashama zvinenge zvalika. Zvisinei hazvo tadzoka panyaya yedu yaTatelicious adai kulika video rake achidya anhengo yemumwe murume. Munhu zvino zvinongova zvino zvinotyisa zvinhu zvinoshamisa kuti Tatelicious how come to you achiita kukasva. Makamboona imbwa yayo inenge ichimwa mvura yanga achiita kukasva nhengo yemumwe murume achiita kuikasva kunge imbwa iri kukasva mvura. Zvakaoma mupfunge zvinhu zvinonyadzisa zvinhu zvakatyamadza vanhu vezimbabwe kuti Tatelicious chiko. Ndipozi vanhu vakawanda vaifungidzira Tatelicious pamwe abvisa nhengo yake achida nguwana ake nguwana free visa kuenda kuSweden kwaanodai kugara kudaona kugara zvakanaka. Zvandori ngochani yemachokwadi anotodya nhengo dzevamwe varume kuita kunge ari kudya lollipop kunge ari kudya stambo. Zvinova zvinhu zvinonyadzisa zvinhu zvinoshamisa zvinhu zvakatyamadza vanhu vezimbabwe kuti ko kana mwana wake akaona baba vacho kana kuti ngati ndi baba here ndi mai here ndi baba. Mwana wacho akaona baba vacho vachidya nhengo yemumwe murume chiunhu chimwe murume uchidya kunge lollipop kudaro kunge munhu ari kunanzva mugoti wesadza. Zvinova zvinhu zvinonyadzisa. Saka vese vada kuona video here please tinokurudzirai kujoina Telegram group redu. Tiri kutonoposta video racho izvezvi because Telegram group yakanaka kuti chero ukapinda mugrupu video rapostwa unongowana ririmo zvasiyana neWhatsApp. Saka izvino tinongonoposta izvezvi uchiona video here pinda mutelegram group redu unoona Tatelicious achidya nhengo yemumwe murume. Zvinova zvinhu zvinonyadzisa. Then mumbe matiudza zvamuri kufunga mucomment section. Much love.